ini ndauyawo nenyaya yekushungurudzwa mukati memishonga ndakaroorwa 88 vabereki vangu vachina asi ndaikoshungurudzwa ndiitiza ndienda kumba vabereki vangu vachiyo murume wangu vainditeera ndidini ndidzokera saka ndekwenda kwengu vabereki vakafa kusvika izvozvi ndinondoshungurudzwa wadaroko kurohwa hakuchaperi nyaya doko doko ndakungorova saka pane nyaya yakangoitika 23 ndinosikanisaba 223 yogadzirwa makuwa kumusha kwedu ini ndakarongedza kuenda kugadzira makuwa murume wangu haana kuenda ndiri ikoko akazonda akufona imefunika tomutambura ndibaba kuti mombo wasirani pamusha pane zvorugara uri kumusha kwenyu ini ndikati ndauya nemombe kubva kwachirumi kwere kuti mombe ngedzeikoko sara ine chini nemombe kwabva kwaundogara saka panenge makuwa angada agadzirwa futi wikendi yacho kubva ndamirira makuwa aya kwabva asvika pakugadzirwa ndiriko kumusha zoda ndidzokere kumusha kuya mungoziva kuti pamwe pacho uri kusvika pamusha kuti pakusimonakata pana pane kavhizheni kakasara kaitika ndakangona pane vhizheni yanga iri kundoya madziso mangu sinaonimirira musha dimara ndiri kundorarama ndindorarama zviri kudaroko sonda rinopera ndakupota ndakutopota pamwe ndirara panze mumba musurarika ndakupota ndigara kunze mumba musurarika kuzoda kuti nditi murume wangu wakazotomboenda nekuchechi kondimangarira kuchechi kwafundisa ndikamboenda kuchechi ndikatongwa gurero rero kundobva ikeyo mufundisi anga ati sondo uyai kuno sondo riya rakasara kusvika ndatoendeswa kumusha kwedu kwabva angondirongedzesa kubva aendako ndira kumusha kwedu kwabva amboteera ngemuteera ndati vabereki variyo handina kukwanisa kudzokera ngoni ndandiziva nhamo yangu kubva ndasara aibva azoti hafuiredeti nana baba kwabva uya futi kumusha kuya nana baba vabvatadza vapindira pekutangapo akaziuya nehama yako haana kuya nehama yake kechipiri abvazi uya nehana wako wairi ngoti anga nekunyenyeka nepasi kuti hazi ndine mwana wani mupamusha pano handina vanaka ini ndakabereka naye vana varongomuna ini ndaturirwa vana vatatu iye akutira mwana wani saka ngekunoenda kweguru rachero rero inini zvakandiremera ndidzokere kwamarima handinodini kwanisa kudzokera aba kubva ndatopedza guru racho robva rapinduka ndiri kumusha kwedu kuzoti muna February vakabuda nyaya mwana wangu musikana wepakati pane mwana wangu 3 wayo wepakati wacho musikana mwana wacho ndara nyaya dzake nekuti asenyi atangatira kuna baba wake nekuti idini mungotoziva kuenda kobatsirwa kuenda koza chii chiri kuitika oba iwe uri kufamba kuti ndikuenda kobatsirwa zvizobudawo zvazondobudawo unenge uziva kuti chii chiri kuitika apa ini ndakazonenda kuzviningana nemuprofiti uyu mwana zvazobudako mwana akati mwana wandinaye ngoye mwana wemuprofiti kuti ati ndicharekerera kwamirira mwana zvakandiremera kazi vanhu vacho vatotora kuti vada kuya kupi pamushaka kobvisira chini kuti vatore mwana wangu baba vacho vazondifonera vabva nditaura ndikati kutine mwana ndingodini ndingogona kuya komiririka rega ndingotorana nababa wangu kuitira chemangwana zvesho ndakaenda ndikataura nana baba ana baba akati iri nyaya yemwana ndoakabereka mwana wako enda amirire chii mwana asi waenda zvandopera dzokera kunoko usagare kwamarima ngoti namarima tinopedzera navo kubva ndaenda nyaya mwana yapera ndasimuka ndaudini ndadzokera kwachirumi ndamutara ndati reka ndiende kuonawo nasekuru ndandakaonawo nasekuru aya anasekuru akati achichatiwa tudzoke uku dzokera kumba kwako kwabva wanditakura ndikuwa nasekuru kwabva wanendisaipi musha kwamarima kubva ndasvika makatoungana vanhu mumbamu nekuti asenyi vanasekuru akataunza mukadzi wako nhasi namakushona washata kwake ngoti vana vakuru pane nevarora nevazukuru ndipo makushona washata kwake isusu taunza munhu mumba make agarire vana vake vakandoti orati vanhu vavafarawo nekuti asenyi vatati zvadini zvapera 223 kuti vakacho hakuchaperi 24 wacho iyeyuyu kuti vakacho hakuchaperi ndatiza ndaendakanase kuya kuno akandiudza waya kumusha kwangu handisi kusvika kuchasvika iwona ndidzokera kumusha ndakandakanase kuya ndinotaura nhamo dzangu ndazvandiri kuonawo mukati meumba yandakagara
ndosandirupiwa acha kuti ndani nini handina wanasekuru anga undonditi wendo benzi ende tutwatufire pamba papepo pakagara mpisha ndinga yako ndo akawa ndikati kuti panosika ndoita sei timarabva ndazoona ati mberi kwacho ndakutonyura ine ndandisire kana sekuru kuti bandagara murume wangu ndenge kwenda kana sekuru kuti ngoti pawakauya pawakatarwa ati iwewe kuti waona uchaona pane mukadzi wako ungoya kuchitaurira ndasande kwachirumikoba kana kuwana ungoya kuchitaurira ndasande kwachirumikoba ngoti azvina kuti ndiko kutira mukadzi wako rudini urumuna saka ndopikisha ndaya kutambika nekuita sei pandakazona kuti murume wangu ndiye akuinga chisimbura kuendako indakandatiya mabhreki bandagara ndagara kudaroko pane mwe sekuru akazondifonera akati iwe murume wako ndiye kuno katira asi ndiye usisikuya kunokuba murume wako ndiye akutanga ndiyo hama yedu panapa ndiye wakanyarara ende zvarume kutira kuno zvazvazvitoni hazviitiki ine ndikati ine ndizvamutaura zvezvo ine ndizvomutoti musango asi ini ndakufunga kumbotsakatika hangu mukandishaya zazonditsvaka kazi muzukuru uda kuendepi inini ndikati ini ndakufunga kuti mbosimuka ndozvandikuona panapa nezvamundeka zvandudini zvandiri kuona pamusha pano ekuti nditaura handinini handina tobatsirwa ndakurambidzwa iye uri kuda kuenda kobatsirwa ini ndakuzosaendepa saka inini zvandiri kuona panapa ini handichadini handichazvikuririba nekuita sei kazi muzukuru enda kumusha ndikati kumusha hakudini hakuendeki asi kungananayo ndakuenda kwamai vangu ipi kusagambe kazi kusagambe kuna ndikati kuna mai vangu muna mai vangu kazi urati muzukuru dini enda zvesho ndakasimuka ndikadzika kusagambe kuna mai asi ndasimuka murume angamutaura tasvika pamberi pedare ngoti ndanditi ndemikuru kwendagamazamu ndirambidza ndakabuda ndosimuka vano vakandipiwa mari yebhasi vanaenda kusagambe ndakapedza 4 days ndiri kwei asi sekuru andakatonitana vakazondifonera kusagambe kuti waibva wandibvunza akasaka mai rutini ndikati pane kutonga kwasekuru nekutonga kwababa nekutonga kwamai saka zvero ndiri kunani kuna mai vangu mune muna wamai vangu kazi saka kuti zviri kuita hazvo nanga ndizoti akafamba mushe ndati zviro akafamba mushe vandagara mai vakazoti kutaura nyaya ndiye handikati ndiro kwamang'ando ndivana sekuru kazi davazowa ndipafuna taura nao ndikati aiwa zvatodini zvatekeramira mabhizi wavo vatanyarara vatagara saka kudzoka kwendakaita pamusha murume wangu akafunga ndiri pani pana sekuru kwamang'ando mungonoziva vanhu vacho kundosvika kuti unonona vhizheni yausikuna vandafuma wandotoshoto kubuda kuenda panaendawo kototitoverevere kudzoka ndaita pamba paya pa4 days of days pane chandaaona chakadai hamugonero ndibatsiriwa hangu muropa rangu kuti dini zvidarike vanambe kwamnakangadadzoka ndodzoka murume wangu akabva yabva ati mai marima sekuru akataura neni zvesho sekuru akataura neni pafoni vakati yakuno kumangwana zvesho takaenda ikweiri mangwana chakafudako chine mzimu ameno chiachikudikai papa murume wangu akatanga kutaura zvakawanda ipo papa asanga amboenda kozvitaura pana sekuru ataura zvaakataura ipapo indizondozweya nyaya yekudii yakutaurika payapo iye akafunga ndiri kwana sekuru handiti vakachena kuti kuyavadzoka kukaita mwana wenyu zvaramba zvakadaro hapana chachinja nyaya iyi padara nekumangotaura zvese inani handichambonyari pamwe ndakuda kuponoka inini nyaya iyi ndine mwana wangu akaridzirwa ngoma akamukosanjeri vabereki vangu vauzivi asi mwana ndakabereka 9 months haona kutaurika yakandogumeri mushere pamani vatagara saka mwana uyu manje wakuenda kuti vakogara kumatende kuyawo pane pikicha yakaitika kupera kwamachi pandiri yandisina kunzwisisa murume wangu ndiye anga atanga kuchinja musoro patiri kurara tese aibva torapire yake kubvaisa uku kubva rarakandandisa uku inini yangu pirobva yasiwa apo takapedza mwedzi pinduro randakadai iyero rakadai hapana tava neumwe uruzwa vandati horai zvadini zvadanика ini ndisanekapiki changu iyaitawa yake nditowa yangu anindowatanga vatagara saka paakaenda kutara kwana sekuru komanje ndakazozvizwa manje ndino zvadini zvakataurika nekuita sekuru ndikati ndinoshaya vachinokutonda nababongo nekwakabva mai wangu handi zvakuda mai wangu nababongo roti wandoona kuti chii chiri kuitika kondiri saka zvari kuenda kwana sekuru iyo kwakabva mai abereka baba wachapedzei vandanyaka saka patakazonyatika semanje penzi rakabuda pabondini ndakazozvipedza ende wazoendere pamai wako usina kuyakoti tauri kuti idini pakabva chakatitenzi inobhanana ndikati panapa kuti ndonobuda mune zvakanaka ndisina chandibata mhere uripi uratanga uchema ndakachema muna April ndikachema kuti tamera
vakazoka vandibata ati pana ndikati ai ini muzazo muri ini nipike chakazobuda ipo papa ndakazoti ndakalala siku muri mwakulala kuendesa kukamsoro ini ndiri kuendesa uko msoro ameno chacha kuti kangamaya kunosvika yemwana ipo papa ndakafuma ndisuko zanoti ndiridiba mumabhurandi ati ndisurumboitaba nekuti ndizoti chichakoitika handina kutombobvizwisisa pandiri pamuri pangu asi nekwendatomuvaona siku rakandinoendebezi ende wewe ndio utoshukudza murume pamba pake chichindikatazinana asi gara chasvika kachirume pandikwachazoona kuti vanhu vakadini vakanyaraza vakadazoti bana vakanditona ndikati mutautadaimudesi ani murume amwe ndoridaiti iri ndiri benzi vandanyaraza tagara ndindoshungudzwa kunerwa kupera kudandoti mbamuna muntu ukonawo zvakadai kazi handichatikwatopanda handichatikwata ndokobatsirwa gara pano hama dzangu dzakundoteketerwa mazita pamwe nousiku nousiku fanika baba azvakaidzwa pamba pangu unomuna wangu azvake kudaidzwa usiku pamba pangu manechazozvitaura chini papita kutimwekunina munumuna wangu nditaura kuti munumuna wangu zita rakupana apa riudini ringodaidzwa Anyway, that's the background of it. Taizwa, ushuru. Nabatozwa. Mazino amusina ngekuchaiwe. Anichatozviba pamwe ngota ndikatamba kana kuchaiwa. Kuchaiwa. Ndazwa ngekunero. Ndokutanga kwamba ndakana musipalisa nekufamba. Kana sikura ngando nditoya kuno ndikatika ndiri kuenda kumusha kwangu. No, because zvamuno. Ndio nandoenda neruti kana ndakaya makara kuno nandoenda neruti. Zvanokuedza kukubatsirei. Zvinhu zvakaita sengezvo. Musafe. Muchiti muri murudo. Muchishingirira. Asi rudo pasina. Iyi polisi yekuti handiende ndiri pano. Unofirapo uchifira mahala. If it is time to go, move on. Kana zisadi. Unogara sei nemunhu anokubvisa mazino? Haumangari mapurisa, hauiti sei? Wapinda mubedroom macho, bota hakuna. Iyo wakatarisa huko. Iyo wakatarisa huko. Kana nenyu kuvura kuona zera renyu. Isu ndosakutokubatsira ibuya. Kubatsira kwatira tokubatsira zvinhu zviri practical. Hatikubatsirire zvinhu zvisingaiti. Murume kana ari violent. Ndiyo inonzi domestic violence. GBV. Hanzi. Saka kana itori domestic violence inoripotwa kumapurisa. Munhu opinda mukoti wodi because yamutori nayo yekutobviswa nemazino nechii ndiyo inonzi GBH, grievous bodily harm. Anivumeli macho iye yake mazino akakwana asi mamuna makuda kuzoya nyama yaiswa pamoto na11 mozoya na7 asi umwe munhu achikwanisa kuya nyama paanofungira then oti mwari mubatsirei munhu iyeye hamuchakwanisi kuya bhurai kuzi mazino hamusina munotsenga nei asi iye akutenga bambo simurai bambo murume wachezodoro andingamazwa vangu zvandakotaura kwambo ndo zvimwe chete zvandikutaurirai kuti mutemo uri kuona kusunga ibamba zvingatadza kugara zvakanaka nechii nemukadzi. Kana musati mukadzi munomuendesa musha kwake mutedzera tsika dzekuramba mukadzi nadzo zvakanaka. Handizvo? Saka imi muchinokutai sei kuti kana musadi moita chaizvo zvamusapozvo muchiita chii?
Pandokuremadza munhu. Ndati kana musisadi mukadzi munoita zvinoitwa hamuremadzi chii. Kana zera renyu wazungura kuti tinobva kuda kunze tichitamba uto nevangu uvazi gogo unorara akabata makumbo asekuru, sekuru unorarawo kwakabata makumbo ambuya. Zvinoite hazviita asi muri kuzviita nezera renyu chamuti muri kuite zvakadaro chii. Vanhu vane vazukuru taurai baba, taurai. Inini namai aka tiri kunesana nenyaya yekuenda kuchiprofita. Chiprofita chiri kuendwa ichi sachiraro anikusa mushonga ndachokwanisa Shirana golden. shara mhombe andigumba rana kune mburoyo Uyu wemakirashi. Webegawa. Ndoda kuzvikona rato ndinesa kuneke mushonga zvekuti mai ava vaigara vakaendako kusvika 2011 kusvika 23 pamwe aenda katatu pasvondo pamwe aenda zvofondo vari kutai kunogumaya mutsvai kunitana kuti kunoguta zvikamei vanaipaanokondwa zvakadaro zvezvi ndo magaranda ndikuita uyezve mai ava vabva vatotokora dambudziko kunoona yaita musikana hazviso zvakuita nhasi ndoi vanogwina mabhurangeti ivezvanoshandiswa chini chakutakaishi chezvenesei wazinoise sauti mumaoko nemakumbo ndaenda mundikibangere mwana mukuru ava vatuka wani daidza mwana mukuru kuena evanaiza kuti dhati asikuwe zvakanyaisa katambati 150 meters ndovandaadainza basi baba kwaitikei mai havasiko zvakanaka ba100 ndobva ndasvika kwako mai vachitosvika mukomana iyo zvoti mama chiko zvenesei chiko mama zvatipise pamubhedha ndinonedzei pamubhedha mama chenesei zvatizoretsa kuti maoko nemakumbo handinesa kuti kuitekejenasotenga yokuti ndemombe ndondoshanda kwakuza makumbo kwakuza maoko kwakuza makumbo handinonedzei basi kundidaso ndamudaremerwa ngamanongaunobasiwo pasi d wabvatonha pasi wangusumukei ubvasimuka ubvatanga kuda kunze wada kuda kunze chimbedzumino kati putsa kondotija nini ndiri kune zvivigwe vachibva nokuda kuenda kutoileti saka mwana wangu ina akabvunza ati baba chii chinomboitika kuti vayavada that aiwa sachirara kuti aisika asi wambopinda mumba muno matauriro akaita vakataura kuti murume wako ari kuti kunoku kuna maikuru iwono uri kunoku ari pasi pakati ndofati vanotuka kati vafati maikuru ari kuno nemumwe yamako ndotadayagari tozina mwanangu zvatopera uchauya zvinezvi vambofamba kuti zviri zvega here zvinezvi ine kufamba ine handikwanisi nokuti ini havasiwaona zvinoenda kuotana nana baba wacho kuti ndoda muzivo randinaro baba zvikanzi baba zvisi zvega zveizvi ndobva tagara paya ndobva ndazoti kuenda kwenguva izvakabvatika manje manje akusvika ribaba ndine mwana wangu musikana uyu angari form 4 topakasiyana form 3 form 4 tovatanzania muzivo iroro mai vachienda iko kuchiprofita kwavo vachirara tikati mai zvamuridzidzisa mwana izvi hazvina kunaka ba pamwe kamwana davona kega mai kukanganisa zvamurikuita izvi mwana uyu zvinoitika hamuzvizivi kuti aiwa mushandi wamwari hana zvanoita anoshandisa mwari mai avo ndaiti ndikamudatara navo ndine hasha vaibva vabuda mumba vondora mukicheni voda mukicheni nekazabheka vofuka
Inini vanasvika varandira buda ukamana kupisa moto ndosvika pasai ndotanga kubvunza koini ngekurumboita zvinhu zvakadai kunde ndotaura pamunobuda kunze satana kumba kwaanogara wacho same kwaPhilip uko ndowanogareko asi kutama ipanapa ndutanawo unonzwa foni yatohwinda ipapo zvanzi ai mai marima sabani vanopopota here zvanzi autotaurawo vaita ofoni yavo yai zvoita futi zvikanzi mai marima sabani vanopopota here zvikanzi vanotaurawo vanotaurawo ndobvataura kuti samarima akunotaura zita rangu handizvidiva izvezvi saka munhu uriko arikofinisoko ari kuzvibata sezvoinoaatobideka ndobva ipapo zvakare ndoenda panyaya yedhora rakabva kwachirara rakaiswa kwachirara dhora iri vamautokoditaurira ine chuma diamonds ndichitanda ikoko ndikonaishanda wacho asina kusiya unenge achirara zvikanzi vakuda kuti dhora iri rikomborera mikomborerwe kuita kuti vana mumba muno vatengwasumuzarauka saka vadaro zvezvi dhora riyayai richazoenda kuti kwachirumiko roende kuchikuwa raende kuchikuwa kwakwako hazozvachazika seikoko ndezvokuti mudzime kwachirumiko nemudzime kwamarima ibatana pamwe chete kuita kuti vana ava vanogopa nedambudziko ndobva ndazvidamba ini ngati handizvidi zviro ndozvo handizvidi papavo pangu munachinotai nhamo ndindiona ndikapanapa hamupo vano sati vananyarara saka ndasvika papapayapa ndakasvikapo zvikanzi namai ndini dhora ndakaisa kuchikuwa ndonakopota ndonadzoka kubasa mai ava vakabva dini vadzoka basa vakabva ndaharare ine ndisikazvizive isiyai vakudzana chiyana ungaseitawo vabvaenda kuharare ndisingazivi kuharare kwavata zuva rechi 3 weeks vari kuharare kukoko vana vapa ndakaenda ndikavataurira mwana uyo handisi kumuona kumba anofanachidonda harare vakadzotobata foni iya kuti vafoni foni mutazi not available zvikazonzazobata chimainino wacho ava zonzi havako hamene vakupi saka zvaite kudare ipapo ndabva ndadzokera kumba vandichazoona zvichamira sei ndadzoka kumba paya ndobva ndagara ndobva ndazofona futi pafoni yavo foni yavo dzaidhinga ndikati ko muri kupi muri kuharare zvanzi nanhasere zvanzi ndikati vana baba ndati ndavataurira asi vato zvakanaka chazoona nyaya icho ndakamira sei ndine urombo ndakapandwa kusamisa vanhu asati kuda kudaro ndobva tena foni yayi vanhu vachiti vana baba onaiwawo havasana baba wangu vana baba wangu vari kuno kuharare uku ndabva kupi kumba kwavo ndachobva paomba ndagara paomba ndichiti chitatu ndikudzokera kubasa ndobva ndafona futi aiwa ndida kuti inini ndiri kuda kuna bhazi kuenda kudzoka asi inini chamboedza kuti bhazi ndinoona ndati mari yangu inini haisi kukwana ndobva ndanyarari paya ndobva ndazoona wamusa chitatu ndaudzoka kubasa kumakota 4 ndotaima ndaibata kombiyo kuti ndibati makombi ndonobata basa mbiri zvakada zvirezvo ndipo pandakazonzwa kumakota 4 ndati ndiani zvikati ndini zvatandizive mudzimai kota 4 vanhu vanodzikira kwabvuma kwakuyaku pafamba papapa pakuita 2 hours kupafamba papapa munhu womukadzi ega ndobva ndasvika kubvira ndore ndobva ndangokwasana asi kwasana kuchakwasaru ndobva ndanyarara papapa ndobva ndakwasya vakadaro nyaya yako ndakwana sekuru ishoko vandakusunye baba ndakati imwe musi ndakatorera huku mabhurangeti ndobva ndaona muse zvakanaka ba mabhurangeti mai abva ndiudza kuti asemaiona ndamese magumbezi ndati hata haiti ena senyaya ndatosekerawo vabva vabvisa mabhurangeti aya bhurangeti wari wepasi vabva ndandoti kugeza bhurangeti yadai vageza bhurangeti yadai kwakasara chii metros nebhurangeti wacho saka zvadaro zvirezvi ndabva ndatachidyira ndamboisa handiti aita makupezeka asi pane zvaitika ipapo
ndobva ndakwesa zvitete kuti ndirare usiku hwese. Mai havaenda kunhirino kwangude mwana kuti arikanganiswa kwanya kuri mame mabhoizwa nyaya iyoyo aitorwa navazokwa masviko akarasirwa navazokwa masviko. Saka zvadaro zvezvi ndakabva ndangoti allright ndobva ndamameswasiya ndamoba ndobva ndaenda ndobva ndatsika magumbezi tsikasika musiki panguva takagedza siki totsika magumbezi aya ando zvanaka ndobva ndandangonanika kudaro ndobva mai vakasvika kubva kwearondoma 8 ndikati nini ahone mai ndageza mapurangezi zvikati wageza ini ndosati munonotendawo kundadini mazvita ini murume wangu baba iyi imistake yakaitika hataona hatiiti batozviita asi nokuda kuti imistake yakaitika otara mune zvakanaka kunomwako tobva ndandonyarara zvandirwadza mai vakadzokera futa kuyangu ini ndabva ndaenda kunana sekuru mudoko uyu sekuru mukuru pambasina tonakana sekuru mukuru payapaya mudoko ndobva ndavataurira ngeda sekuru mandikuya mataura aita mai anondifadzaba kuti zvanzi mabhedi ameswa iwo twanzi unde wageza kuda nditese wageza ka indi tozati manotendwa sura kuda sai kusakura ka ora tinotazere kuenda kunze mu 8 man yam bozwa mumba this is true but keep in short man keep change everybody change alright iyo ndikatoti ndapedza iyo nje kuti mukadzi uyu anoshuka ndazumuda ngati mukadzi anokunetsai ndichikudadana asi wakataura kuti uchimuda here mukadzi uyu mukadzi munomuda saka mukadzi muchimuda tazwa matambudziko enyu ekuti mukadzi uri kuenda kwachiraka amudara ndiye akwadza musha wenyu imimi hamuzvidi zvemapostori then kechipiri mukadzi unoti kakawanda twaari kunyepa nekufamba haagari pamba ende mukadzi mataurire ake haana respect izvi ndototaura nyamwana tezvauro kutozwawo kuti ndozvitaurwa wako nemukwamu kuti tiri kuzvinzwa mama kuti mwana uyu haasi kubvawo mapostori pauro ndiri kuzvinzwa mama ende mukwamu kuti wakatongoita dzimwe 2 weeks ari harare mukwamu asingazi kuti ugaripi zvese tanga takateerera mama akateerera akadzokana 4 zvinokwanai kuti wakwabvuma kutoka kumba wakanga afamba sei handisemaoa tiri kuti isusu apa musha wevanhu vakuru watikufunga kuti vanhu vakuru unofanira kudzivirwa wasechii unofanira kuonekwa semusha weshe wadzidzewo something kubva ipo mazuva kuti azi mupwere ari form 2 akutonoswera kwachirara kupostori tikuti isusu ichi chinhu achichita adhirera achichita kudhifenda achichita kuta mukadzi wataura maproblems ane ake murume ataura maproblems ane ake chiri kudiwa kuenda kuti vanhu vari 2 ava wagare pasi mutaurira wenyu kuti izvi hazviitwe kana uri muchii mumereri chandoziva inini mupostori ukamuika pamba pake haasha izvi kutaura ukaenda nhasi kumupostori achitaura kuti nyaya yako yoda munamadzo azvo mozodzoka mangwana na 6 uchisvika uzi wedzerai kunamata oda mukaka musi weWednesday woenda uzi wedzerai munamata musi weFriday uzi wedzerai munamata musi weSunday uzi wedzerai munamata gore rese uchimbozi zviri kuda chii hazvo tiri kuti padini ipapo paonei nekuti vakadzi vakawanda wamatambudziko nenyaya yechechi nemereri dzavo pana vamwe vakadzi vakuudza time kuchechi kudarika time yaanopedza ari kuti ari kumba kwake mumereri chekutanga mukadzi kana wakaroorwa the first thing is to protect your marriage
ziva zvinodiwa nemurume wako, woita chii? Woziva zvisingadiwi nechii kuti nemurume wako, woregera kuita zvisingadiwi nechii? Ukadaro chete marriage yadii? Hapana murume anoda kuti akati ari kupinda mumba, mukadzi anotanga ari kuona imbwa iri kupinda mumba, kumirira kuti murume akakuroora akuti maswera sei shumba, kuti murume akakuroora akuti maswera sei dziwa. Iyoyo ndio saidi yekutotanga kuratidza kuti waakurasika. Chiwangu chinoti mukadzi mamuka sei baba, marara sei baba, maswera sei baba, maakuda mvura yekugeza here, maakuda chikafu here, hembe dzakaaimwa. Baba akada hembe yekugeza, mai haubvunzi mushandi kuti hembe dzababa dziripi. Idambudziko iro. Ticheza ndii? Kana ukaona baba akuda kuda hembe dzokupfeka, akubvunza mushandi kuti hembe dzangu dziri papi. It means mumba dambudziko ratodii? Rakutanga. Pane asiri kuita basa rani? Murume whether ane mari kana kuti haana mari, ari handsome kana kuti ndigotito, murume chii? Murume ndewako, ndiye wakadii? Marriage hainombosiyana kwese, wakadzi wakafanana kwese, asi zvawanozoita wapinda mumarriage ndo zvakasiyana. Ndio zvinoita kuti mai wepa next door asiyane namai wepa next door. Kaitire kani kako ndo kanoita kuti marriage idii? Inakidze kana kuti iwawo. Porridge chairo rinonaka riine shuka netumukaka nedowi riri kudziya. Porridge rinoita sei? Rinonaka. Waripiwa mbawo yakadini? Yakanaka. Rinodini porridge rinobambo? Rinonaka. Asi ukapiwa porridge mupureti yakabhondeka 1, spoon yakabhenda 2, harina shuga 3, rakawanda sauti 4, harina mukaka 5, harina majarini 6, harina dowi 7, rakatonhora 8. Munhu ari kupa porridge wacho haafugami. Porridge iroro haridini? Harinaki. Anzo tati porridge iroro haridini? Ende hauzwi shuku nekudini? Kuridya. Hauzi kamoyo kekuda kuridini? Kuridya. Asi ukaona riri submerged mumukaka, kuitira kuti kasipude tunga kuti ita mukagomba, iroro unozwa mwoyo wako kuda kuti kuridya. Asi ukaona rakambochikudini kurakidza netaipe chigayo chakagaya huko wacho, chibvaza kuti pane zviri kunetsa. Wakadzi ngatizive chii ichocho. Ukaona uri mukadzi waswera kumunda, uti hembe dzaenda nadzo kutema huni, ndozoruti kakujamba kupinda nadzo magumbezi futi. Ziva kuti marriage yako iri patama. Mukadzi usati walala kupinda magumbezi, enda ogeze, wozora mafuta kuti warupinda kuenda kuchechi woda kupinda magumbezi. Ita make up yaunoda kuita kuenda kuchechi uchipinda magumbezi. Zvemukati zvamaswera nazvo handizvo zvinorarwa nazvo ba.
Pamunogeza dzidzai kuchinja zvemukati. Motsveta muwash and basket, mopfeka zvinyowani, mopinda mumubhedha. Musaite tsika yekugeza makumbo nemagumbezi. Kuti munhu anopinda magumbezi aine shende akati kupiri, wobuda mangwana magumbezi achena. Kugeza wakadzi, kugezwa nemagumbezi. No. Marriage dzinodini? Dzinofa. Titese. Musatange nharo makuenda kubedroom. Musatange nharo yangu yekupa chikafu. Titesere wakadzi. Dairai wakadzi. Munenda muzore kuti damubatira ipo baba. Paanoda porridge ipo baba chipo spoon 1 ndo vandati kuziva ere kuti zvawakaita last week and last week. Aiwa. Bedroom hamusi mukoti. Bedroom bedroom yekuronga. Tunhu zvinonakidza chete mubedroom. Isai magwavha, maplates mubedroom. Motora hubva, moisa mukaplate mubedroom. Motora zijopi vemvura ekutorwa, moisa mubedroom. Motora maagitiki, maswiti, machange kumashopu, moisa mubedroom. Mabanana kumusika mubedroom. Mazwa ere wakadzi? Baba wakati ndidei mvura, musabude mubedroom, mvura inofanira kunge irimo. Munozwa ere wakadzi? Baba uda mvura, mobuda kuenda kukitchen kunze, kotora mvura. Hauna kurongeka. Murume hakumbiri mvura yekugeza, unozi baba mvura yekugeza yaaredi. Muruzwa? Endai muite zvekutorera. Mai imi mabatsira vamwe. Hamuitiri pusi mumagumbezi kubatsi kuti vamufikisa. Waitira pupu mumagumbezi, woti murume geza magumbezi acho, uda kumufikisa, uda kuti adi. No. Tiri kuti isu zvatiudzidza. This is ndio ma-problems atinawo. Echiwanhu iyo atinawo. Kuti pane patinoleka when it comes to nyaya dzemubedroom. Nenyaya dzekuti tinokomunikita sei nevarume vedu nevakadzi vedu. Mukaona varume vakawanda uchiti uri kutaura murume wako achinyarara, usafunga twakaoma, hauna kuoma. Murume atozvigeja kuti kutaura newe kupedza nguva. Saka the only way to do kuita sei? Saka ukatoona murume wako utaura naye, ukaona achinyarara, zvibvunze kuti ndiri kuita ere? Ndizvo ere kana kuti handizvo? Asi ukaona murume wako achiti, mai mana, munazviona kuti huku dzaita sei? Munazviona kudai? Achisvika kumba kuti huku dzavharwa ere? Dzakachavharwa ere? Murume ane confidence nani? Newe. Uri kumuratidza kuti uri munhu anogarika nani? Asi ukaona kuti pamba pako murume akasika mukubvunza kuti imbwa dzai here, huku dzapinda here muchikwere, mombe dzakakwana here. Munozwa wakadzini? Mukawazwa mibvunzo usikamboibvunzwi. Amen hapo. Inini ndakutaurira kuti bota rihiwi vanhu vakasunga kupesa harinazo. Bota rinohiwa vanhu vari kufara wese, nyama yakarelaxa. Harihiki kuti imwe nyama yakaoma, imwe nyama yakapawa, harihiki. Ndai mushe wakadzi. Uzwa bambo? Bambo mubatsire futhi. Bambo uyu. Vamwe abambo ali. Andisi bambo. Nduze. Pamwe pacho haasha bambo, hadzi wake. Kumba kwana Tezvara handi kungoti ukachayana nemukadzi mbama wokuenda kwana Tezvara.
no zvitariso kuti uchanitaisa mbama chii nekuti pamwe pacho varume patochaiwa mbama nevakadzi tinenge tiri kuziva nyaya dzedu. Ngatiregere kuita mamereji ekutsvagirana mhosva. Ukaona wapinda mumereji kuti everyday paunosvika waswerepi wangoinani wangauta nezvei wakati that marriage yakuenda kumawere. Marriage haisi yevanhu kuti a45 imba andizvo zvakarorerana. Simbo kwese nekuti mukadzi asvika baba maswera sei kwakurisei kwamaswera zvatopera. Kana murume aine zvada kukutaurira anodii anokutaurira ega, kana pasina hapana. Mukadzi wakarorerwa pamba gara pamba. Kana usiri kubasa wakutospenda more time uri away from home kudarika uri mabasa unongorumbuta nezvei. Kana kuti mukadzi ukona uri kuda pamba korara kunze kumba uine kumba kwako mukadzi kokorara kunze uri kuti unongoritiradza kuti hautongeki. Kana usikatongeki gara kumba kwenyu. Kana usikadi kutonga usarorwe. Mazwa here? Kana usikadi kutongwa mukadzi gara kumba kwani kwenyu. Utongwe chimba yako wako basi. Then bam chibakera chiwaki musha. Dzingava dziri hasha asi chibakera hachiwaki musha. Kana maona kuti pamwe pacho munhu anozwisana tsvagai munhu anowirirana naye mumutauro kuti wemashamba ndibatsiro uyu adai. Izvo zvinofamba zvakanaka. Ende musachengete babambo mwana kuchengeta zvigumbu. Munofa neBP pamwe. Iyo mapurisa zvigumbu zvingada. Mapurisa zvingada. Tazotokumisa yasi pamama mateni zvigumbu zviri muhana. Munoita BP pamwe. There is no need. Kana problem yatoitika mumba chive maigadzirisa. Kana problem yatongoitika mumba mumadivi mapatogadzirisa. Musazomirire kuti chazotanga ndaona nhingi. Aiwa no. Zera renyu ibambuzi murara makafuratirana kana bota racho kuti yakanga iri mutana pawiki. Pauvhura ndotowa mutemo ndovona yabota asi pfungwa ndozviruda bambo asi amwiri amuchakwanisi arizo bambo iyo zvikukarareka mamuta mamumbo yabota kana makapedzera ndinhu yabota kare. Saka muruti ichiri imba ipi yamuti muri kugara isingayibota. Kuti ndoroti madzokererana ndoda uyai kumene uyai apa mai apa kana musati murumedzo kana musati murume okay muchuda aiso atiri zera renyi simuoneke kuti mimi makanyamusha ko wana wenyu mimi wasukuru wenyu mimi wozodini wana wambori wana waripi pindurai imamupindure amere wana wenyu wari wana waripi ndine wana aripa uripi mwana ngauya auya saka munyarire kuita zvakadai wana wari Mayo, yai padhuze na baba. Ndiye muna makabara nayo. Yai padhuze. Zviunese. Chiprofiti chakati mukasvika padhuze munono. Yai padhuze. Tawira la padhuze. Mushuda nani? Mai mushuda ni baba. Mwana. Isu chakula mai kuta sei. Kuti mai kuta sei. Siene nekutukana kwa mundi. Kwa mundi. Kuchaya kwa mundi kuita. Nechi zvese hatichadiba. Imimi mai mukaenda kuti mukaona kuisa kuti takutaura zvitano temo ende kumapisa mama mangare
imimba mukachaya futi mukadzi muri kusungwa chimboita zvechi zverudo imi wakomana handisi tinoto abereki awagari zvakadini zvakanaka imi mwana kuti munofanira kubatanidza vachi vabereki wabatanidze musawapesanurwa musaoneke mimba muine saidi pakati pauntuwa mukaita saidi chete pakati pauntuwa awagadzirisi chimbo aganaizvo kana kuchunda zvakanaka go back home. Kana mimi pamoja kubatsirwa. Tsvagawo nokubatsira iwe kumiridzai marriage yiti sei idzoke payanga iri chaiko. Iyo zvokona kuti ngapona kuti handichatozivi. Bota handichatozivi. Amuna ataka akutoda kukanganwa kuti murume ane mukadzi akarora kuti akukanganwa kuti bota toiwa sei. Zvekuwaka iri. Munokunza zvakanaka zvaiti. Aiwa, pana pandongotsinirwa ngubadzirwa mutorere. Kuti iwo ndo wangoti wangotanana. Izvezvi musina pandazosinga kunoshuvika. Kana kuti wane 2-3 days vari kupokota ngenyaya yemudzi. Wakamwonesa kuti akatenga mudzi yangu. Wakopota ngenyaya yemudzi. Aiwa, tata. Makasema beda lega. Barra pasi no. Nenge mutere pasi. Mutere pasi. Samucheke huyu azitava kuti azidani nguwa. Azidani nguwa tisikayasikusangana zvakanaka. Kuti ini ndifare. Not mabva pana. Anditi. Muva maenda umu mutaxshop umu. Muva matengerana chi makokora. Anditi. Muva mafamba. Muri vangani? 2 nemwana wenyu chingani? Muchienda kupi? Kana paini kwa mdoto analipa pamutogadze pamunosvika kumba. Tungwese tofanira kudii. Mora hukumomoya. Nasi kwamai. Saka asi kuti ndifare futi maningi. Ndaona mudharaunda ngone doubt pichara kana mai kuti shuwa zvidii zviri kuitika here zviri. Bata mudhara. Oh, $20. Gambire. Musamboshike mudhara izvi. Kana tiri kufara tese kudai kumba ngatese zvinhu zvedu zvifambo zvakadii mamarriage anongofa nezvinhu zvisina chinhu. Mai handizo baba batanai namai ndakatarisa batanai maoko kudai mai idai rudo mai kuda rudoka ukaona Namai taka. ngora kuda rudo batai bakaza baba batai bakaza baba Mana wewe. Mana dara. Jo. Kana chiki muri. Dochi. Kuchitaura. Sindirai. Zvazoshata apo zvashata mambo.
Ngekuti panapa tapedzera pa mutemo. Wekunzi apabvumidzwi kutora mapikicha kana kutora audio. Asi tinwatisika ndo zvakanaka ere. Tese tusvika zvakanaka. Right. Saka zvakadaro zvoka. Yakadaro unozondipa audio izoti matirambidza iya anyway azvina basa. Ini ndinonzi Raymond taona ngoro. Raymond taona ngoro wana baba wake awana apa. Ndava ndatowana baba musasata urero. Hapana iyanga yakatotangwa kare isina chatamba. Ndizvo sakatana baba musasate tauri uyu ihanzvadzi yangu uyu mukwambo wangu uyu muzukuru wangu uyu tete wangu newana wangani 4 vakomana 3 musikana umwe chete. Chekutanga chotoda kutenda padare riri pano rese nderekuti chekutanga muzori nerudo rune ruzivo. Aikona rudo bedzima rune ruzivo kwero ndenda rudo bedzima kuti akunga ururasa. It's not easy makore ano kuti mambo ungobvisa mama vati ende mwa mabhoto hazvisiri mbori nyori. Iproof yacho kuti rune ruzivo. Chechipiri ruzivo ruripe kuti ndasvika panapa zvikanzi pane vana vechikoro vauya vakuda kutora manozi kudzidza ndiwo wachava maloyers edu emangwana, ndiwo wachava upenyu hwedu hwemangwana. Hongu mudare masabjects atinodzidza munotorwa nezvinonyadzisira asi ndo zvinobudisa kuti chakanaka chidini chibude. Zvisiri izvo zvizvi panapa unoputika ngehasha so asi wakagona kuteerera zvawataurwa pana unodzidziswa wasiri iwo wega nemadzimai nana baba. Panapa mambo wapinza china. Wapinza china kutaura zvokuti ndosati iwo ndiyo zvataona mambo izvi ndaikuda audio yacho bhozika ndaizomboiplayawo kuti kumba kwangu. Hongu wamwe wati inini pandakakuno ndaiti handisitomboenda kuti paite ungoyiwa ngemhosva bei kuyiwa ngemhosva kunobatsirei. Inini chandakandonga ndigumbukira hangu mukwambo wangu chinhu chimwe icho. Mukwambo haagoni kurispektawo hama dzake. Kurispekta hama dzake kumbura kuti ndendemundonge kune musa mukuru ndotonosa mukuru wangu ogadziwa ndoanogadzana natezvarangu waindouya ega. Kusva pekuti ndakazobvunza uyu wana mukwambo wese ndakagara nawo ini nembamani wese nemwana musikana ndakagara nawo, asi ndakabatikana kuti pawana wamukwambo pane umwe akarohwa hanzvadzi yangu wese. Hapana wakadini mukwambo handisi wakaita action ipiba handizekuita kuti nevana vangu wakutongondirowawo, asi nhasi ndiri kuzotenda pane kuti zvapera handina mabhiba. Apo ndaona mukwambo wangu ari pachavo ndatomboenda kuti mukure iwona baba amhoresa mukwambo wangu mukwambo mukunetsera dzeichi mundingira bhotoro ndidini ndimwe zvino kana anga asine mari yacho ndaiona dare rese rino mwana mwana baba mazvita hei ndosaka makazokupa chimwe chigaro chekunze kwekweche muno akaita hei ramemakadaro asi mambo unotosimbiswa zvenge wangu ndochipondora tete. Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Ndochipondora tete.